kudzoka zvakare nenhau inosiririsa, nhau yemwana wekwamakore. Handinzwisisi kuti nhau iyi ichasvika pakupera how. Handi kureva nhema, ndo zvandokwanisa kutaura. Ndambotaura zvakare masikati kuti pambonzi paya uyu murume uya unonzi Tafadzwa wainzi wakatengesa nyama asi isingahwisisiki. Vamwe vakatanga kuti nekuda kwemadetails azobuda nawo ndivamwe vanhu vazhinji vanga vachidiro. Vamwe vakatanga kuti uyu unoratidza kuti pamwe pfungwa dzake hamene zvadzanga dziri, ndo vamwe wavo. Vamwe takaona madocumentaries kuchibuda nhau dzakasiyana-siyana dzevanhu vanoita zvokudya nyama dzevanhu, ndevamwe vaita seizvozvo. Asi tichiri ipapo zvakare kuita sekuti panga pachibuda gugubhira vanga vachidza vanga vari muHarare. Zingazoti panga vari muHarare uku vanga vachienda kukoti kana kuti pane zvavanga vachifambira ipapo handizii. Asi chandinoziva ndechekuti pandaona vhidhiyo pane zvavanga vachifambira kuHarare ikoko hazvina kushata. Asi kwaedza yanyora manje article. Yanyora article, handizoti ingati article here kana kuti statement papage pavo. How Kwaeda got information iyi handinatsi kuziva. Saka regai ndise disclaimer yekuti zvandichataura pano handizonyatsi kuziva kuti zviri verified here neKwaedza vacho kana kuti vangozvionawo kana kuti mangwana tichanzwa zvakare imwe live yakuti wana attitude handizii nekuti ndivo vari kunyanya kuti pachima-updates. Asi veKwaedza vanyora vakati kupondwa kwatapiwa mukadzi asungwa. Handiti zvikanzi Queenstown mapapariso ndiye wanyora here. Mapurisa eZimbabwe Republic Police anoti asunga mumwe mudzimai nenyaya yekupondwa kwemwana ushu wekwamangwende kwaMurewa. Uyu ane mutumbi wakazowanikwa wakabviswa musoro nemakumbo nemaoko. Izvi zvinotevera kusungwa kwevamwe vanhu vaviri nekuda kwenyaya yekupondwa kwemwana ushu. Iyi ndochi atikwira buda apa. Saka kusuro kana singareshi kwainzi uyu tapiwa makore senior ndiye wakapinda mujeri naiye Tafadzwa yauya kunocheka mwana wakapinda mujeri. Sikazi kuti nganga iyi yakazenge yabudiswa yakati chini nekuti vamwe vaiti yakasungwa vamwe vakati kudii. Sikazi kuti wakazobudiswa yakati hana. Saka ini ndaingozwa kuti 3 vanhu ndo vakabatwa namapurisa. Saka panguda kune wakazoriliswa I don't know. Handi kuti zvinhu zvasingazivi kana kuti aya maspeculations aitagwa nevanhu kuti nganga yakabatwa nganga yakabatwa vamwe vakati nganga haisi kuzwa kuti iripi ndevamwe vaitaura saizvozvo. Saka ini tangoverenga zvanyorwa nearticle. Zvikanzi Tapiwa Makore Junior uyu aive nemakore 4 ekuberekwa anonzi akabva nababukuru vake Sazita Tapiwa Makore vachibatsirana nemufudzi wavo wemombe anonzi Tafadzwa Shamba. Uye vaviri ava vakatomiswa mudare nekuda kwemhosva yavari kupomekwa iyi. Zvanyorwa chi Kwaedza. Zvikanzi mutauri wemapurisa munyika Assistant Commissioner Paulo Nyati vanoti mapurisa akasunga Maud Huni Dzarira 42 years nekuda kwechi kwekupondwa kwatapiwa. Apo tiri kufambira mberi nekuferefeta nyaya yekupondwa kwemwana wemakore 7 nekwaMurewa ainzi Tapiwa. Mapurisa asunga mudzimai anonzi Maud Huni Dzarira. Mudzimai uyu atopinda mudare nekuda kwenyaya iyi. Tinoramba tichikurudzira veruzhinji kuti varambe vachitipa mashoko ane chekuita nekuda kwekupondwa kwemwana ushu. Vanodaro Assistant Commissioner Nyati. Zvichakadai mutumbi watapiwa usati wavigwa sezvo zvichiri kunzi vari kutsvaga musoro wake pamwe chete nemaoko izvi zvisiri kuonekwa. Iyi iKwaedza nyora izvi. Right. Indoona apa kunzi uyu anonzi wacho Maud uyu Huni Dzarira. Uyu Maud wacho Huni Dzarira ndiani? Ndaita confused. Andikura ndima ndaita confused who is Maud Huni Dzarira. Nanda kuziva kuti ndiani. Asungirwe chii, mhosva yake yari kupara ndeipi? Uku kuri kunzi uya nganga ndikunzi waisuspect kuti kuda ndiye akatsenga musoro vanhu vakawisa. Uyo unonzi Tafadzwa yaya ndiye akaita audio yekuti ndidi akacheka. Ava budhi vacho vanonzi mukuru avakuru vavatapiwa vachipuwo roo yavo kuti vakavaita zvakati. Saka Maud ndiani wangonyuka muzuva ranhasi? Hatina mbozwa kuti pane munhu unonzi Maud. Handiti kuda wakambotauka kuda zvakatisikipa. Asi Maud uyu ndoisa kuti handisi ndega ndandine confusion yekuti Maud ndanda kuziva kuti ndiani. Roo yaakaplaya panhau iyi handisati ndaziva zvakare. Ndikati chirege tiende kumacomments. Ndosaka ndatanga ndaisa disclaimer. Muona manje. Zvikanzi zvakaoma nyakurai munaye asi mukuramba muchitambanudza mutumbi wemwana muchitadza kuita sekubvunza nhundurwa
ndivamwe wavo. Vamwe ndokuti zvakaoma zvokwadi gore rino zviri kuitika zvemashura oga oga. Vamwe ndokuti apa mazogonawo kuburitsa nhau dzatanga takamirira, but hamuna kupa nyaya dzakakwana. Tsvagurudzai tisasara takarembera. Panoitwa investigation havatange kuburitsa zvese kupublic because vachiri kuda kuwana umbowo hwese huzere, kureva kuti kuda kune role yakaplaywa naMaud uyu asi haisati yapiwa kupublic kuti vanhu vazive. Like I said, neniwo this Maud takasingamuzivi and up to now handizivi kuti wakaite chii. Sezvo nhasi zvakare pabudawo maspeculations ayekuti uyu tafanzwa kwazi wakatengesa nyama asi nyama yacho inofungidzwa kuti ingeri yemunhu. Maspeculations zvakare tisingazivi kuti ari verified kana sisi verified. Maona manje zvikanzi iyi nenyaya iyi kupenderwa kwayo kuchashupa. Handiti mapurisa avanhuwo venyama chitiko ichi ndechinoratidza kuti ndechiritual. Therefore spiritually the spiritual realms runs the flesh. As much as we want a quick solution to this, hazvisi nyore, inogona kutorwa yakadero nyaya iyi ndevamwe avo. Zvikanzi nevamwe very true mafungiro avangu achiita. Ko ngavatipe zvakakwana kuti Maud uyu apinda papi panyaya iyi. Ndiye here ane musoro or was also involved in the case. Tinoda kunyatsokunzwa kuti zvafamba sei. Like I said, I was also confused. Nai uyu, what was his part in this issue? Ndeona pane zvataurika zviri pachena maiguru vane pati yavanotamba vakadi kubata maoko kana kuvhunduka. Saka vamwe kuti maiguru ndiMaud, handisivi kuti Maud ndiani chaiche, handizozi kuti ndiye mudzimai wabhuti tapiwa here wiwe vachinzi bamukuru vacho neveve, handisivi kuti Maud ndiani chaiche kuti maiguru ndoserawo kati handisivi ipapo, handikuita zvinhu zvasingazivi. Zvikanzi nevamwe makutadza basa imi bhizi kusunga vamwe vanhu vasina mhosva ndevamwe avo. Zvikanzi munhu ane mhosva kana kuti asina mhosva abatwa ndeupiwo. Vamwe vanhu vangotoita sei vanga vatanga zvikanzi wakutangorota sei ukuti undermine mashandiro emapurisa. Zvikanzi tapiwa senior ngaiswe pavhaisi kumupisa chaiko nemagetsi. Vamwe vangu vachiona sei zvikanzi zvikanzi ndokuti atauri. Vamwe vakati vakabva kutumira mhondoro pedzezvo hanzi akabikwa akadyiwa nyama pedzezvo zvonzi kwasungwa mudzimai. Ko chii chikunyatsa kuitika zvokwadi nekuti pari kubuda maspeculations almost every week nenyaya iyi. Maud uyu yake ndeipi nyaya? Kasi tapiwa senior ave chimumukozi ndiye akapiwa, so saka haatadzi kuziva kwaakaisa ari kuda kuita sei chaizvo nevamwe. Vamwe ndokuti zvakare Maud wasungirwei futi, tiudzewo zvisiri. Nai zvako iwe, ko mukadzi uyu akwana papi? Ane chekuita here nenyaya iyi? Tinoda zvakazara kuti akwana papi panyaya iyi? Ndiye here ane zvinhu zvacho kana kuti kudini? Kana live yanhasi zvanzi kune wakatengeserwa yekera nyama natafadzwa, saka dai akatengeserwa amboiswa chi palive tanzwawo. Is like I always say kuti zvimwe zvinhu zvinenge zvakuita nemitemo nemaprotocols. Hakuna pamungambotora kuti tafadzwa shamba yanga aende pavoice note ambotanga kutaura. Hazvigoni kuda nekuti uri maoko emutemo. Zvikanzi nevamwe why kuzungaidzwa mweya nemuchechi kudai ndevamwe avo. Zvakaoma. Muka zvako boy handinyore kuti kana kuti hatirambe tifanira kuramba takanyarara kusvika wadi vabuda vanhu vese. Vamwe ndokuti it looks like we are behind. Kwakasunga vanhu vatatu, tafadzwa shamba, tine makore nani tapiwa senior. Zvikanzi hanzi tine haana kusungwa, tine agara ari mumaoko emapurisa uyu akasungwa. Vanhu vangotirana chinharo. Zvikanzi says who? Muona manje, like I said kuti mumwe nemumwe ari kufamba nespeculation yake. Handiti ka Maud apinda papi futi nai Mwari pindirai. Kana muchiti vari kupomerwa morevei? Ivo vari ivo vakaita sei vakapara mhosva. Vamwe vati kune vanhu vandofunga vari kuziva kune chi kune misoro yemwana uyu. Mumwe ndokuti ndakaona imwe inonzi Confessions something pa Netflix, real life documentary yevanhu vanopa maconfessions ekunyeba after torture.
munhu arohwa zvokwadi anotarisokutaura ndiyo mumwe asi kuti angada kuzama kuti chii. Mukadzi wasungwa uyu ndiye mudzimai wababa mukuru here? Tipewo zvizere. Ko chimbonyanyisa chii panhau iyi iwo ningirikini vamwe vanhu vacho vese varipo? Zvikanzi manyurai nyaya iyi musati mawana information yakakwana. Maudhi uyu tiudzewo kuti apinda papi munyaya iyi. Zvikanzi zvokwadi kundo kunonzi kuzvambarara panyaya chaipo chaipo. Ndo vamwe wavo. Zvikanzi tipei full details about this Maudhi. Handiti? Saka ndona sekuti ndo confusion chiripo. Chiri kungotenderera ndachiona chakatendera kumapeji akasiyana-siyana kada chiga tikotaura kuti amene munhu kunzi Maudhi wanzi wasungwa asi ini ndakazvimirira rega nditi this Maudhi I don't know kuti ndichani unonzi Maudhi. Tichiri ipapo zvakare ikwaedza yabudisa izvi ndaramba ndichidzoka kuti ikwaedza yabudisa izvi chinobva tachisapana kuti kwaedza ndiyo yabudisa nhau iyi. Handiti? Saka tisazoti tichazviona zvakare pachirongwa chanditiudhere vachitaura about this Maudhi kana kuti kwete sezvo kuriko kwatinomirira kuwana nyaya dzese ikoko vachitaurawo mainformation akasiyana-siyana kuti kunzwa kuti roho yaMaudhi yaiva yechii uye akasungwa rini hatizivi. Saka ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.